Sparks Record. Pakashana misa Ready. Tem, tete. ambassador werege Kana ukandida ndo kuyendesa kukufu baby kwete kwenye kuya kwe mafufu kwenye kune huku dudu hufu kwete kwa makapeti kwenye unofunga kutirufu iwe toda kutaurane we wajela kwa duwane ngwere unundiziva yere toda kutaurane we atikutindirire nda ndikunyengerere andiskuda kutaurane we sako sandisekerere balebrango dinaye ari beta pura iwe njewe kepekepe teno sinzela zangu anonshura ere kana kuti wakuda kutenga ere tsvaga zvekuita uchengete teme ukuwesta usiyane nekundisofta kamukana kanda tupatimbo tamba iwe swanda dai watofara kuti dzawira muswanda dai wandionya ndiri muchiki waibvuma kunza mairuma kwete zvekutuma ndoda kutaura newe wachela kwadiwa nengwere unondiziva here ndoda kutaura newe atikuti ndiriri nda ndikunyengerere andisikuda kutaura newe saka usandisekerere balebrango dinaye ari beta pura iwe njewe kepekepe kamkana kechinaikira usaiteka unokekupaikira dai uri mumwe dai wandisiya tora spidi unyuture magiya chitembo chachopa nevanhu tachivhiya sabva wada kuzviita wakadziya tikaona wacho waunotidhiya akatiza hondo kubva kutanzania ndoda kutaura newe wachela kwadiwa nengwere unondiziva here ndoda kutaura newe atikuti ndiriri nda ndikunyengerere andisikuda kutaura newe saka usandisekerere balebrango dinaye ari beta pura iwe njewe kepekepe anonshura here kana kuti wakuda kutenga here tsvaga zvekuita uchengete teme ukuwesta usiyane nekundisofta kamukana kanda tupatimbo tamba iwe swanda dai watofara kuti dzawira muswanda dai wandionya ndiri muchiki waibvuma kunza mairuma kwete zvekutuma ndoda kutaura newe wachela kwadiwa nengwere unondiziva here ndoda kutaura newe atikuti ndiriri nda ndikunyengerere andisikuda kutaura newe saka usandisekerere balebrango dinaye ari beta pura iwe njewe kepekepe